a.m., 7 p.m., 12 p.m., 12 a.m. Izvo zvazvichiri mhosva yako. Zvekuti uyataura time wachachataura time hazvikubvisi pamhosva. Because kuti uye wanga uri in communication nemukadzi wemunhu. Iwe can you imagine time yautaura? Handisi. Iwe dai anga mukadzi wako ari pafoni na11 anongotaura nemunhu wakuzotaura kutaura naye paWhatsApp. Haubvunziwe. Haubvunziwe. Dai wanga uri haubvunziwe. Pindura. Kuti unobaka nehope womuka mai mwana undori paWhatsApp. Undosiya zvakadaro. Iwewe wokomunikata nemukadzi wemunhu nemameseji uri uchitofamba kuya towadzimba iwe uchikomunikata uchiona I guess message yako yekupedzisira yanga iri ndasvika. Ndamira pamberi pedera mamutasi. Ndamira pamberi pedera mamutasi. Zvese ndezvechokwadi. Zvese ndezvechokwadi. Pachabatwa nemhosva. Pachabatwa nemhosva. Mwari rubatsiro. Pamusoro idarira mamutasi. Sitara kunobvikere kutimburwa. Inini ndakanyengerwa mukadzi neanonzi Patrick Nyandiya. Chakaita kuti ndizive kuti Patrick Nyandiya aifambidzana nemudzimai wangu. Ndakati ndakabata foni yemudzimai wangu pakapinda message yakabva kuna Patrick Nyandiya. Papinda message yakabva kuna Patrick Nyandiya, inini ndakatanga kupinda muhurukuro naNyandiya. Kusvika tasvika pakadzika pekuti takazosvika pekuti Patrick takazosvika pakutaudzana pekuti asvike kumba semafambidzirana wanga achida. Inini ndaipindurana naye sendiri mukadzi. Iye panguva iyoyo aifungidzira kuti ari kutaura nemukadzi. Kusvika Patrick takurukura azosvika pamba pangu na 23 past 11 usiku akuvhura door ndipo ndakabva ndamubata patati tsvi. Ndamubata vadaridza mhere kusvika sabhuku asvika. Ndakazoisa nyaya kumadzisabhuku. Ndaisa nyaya kuna sabhuku akati hatitongi nyaya. Pandaisa nyaya kuna Ishe anova Ishe Mutetwa pasi pedare renyu. Ndaisa nyaya kuna Ishe Mutetwa. Nyandiya akatongwa akabvuma mhosva yake akatongwa pasi pedare raIshe Mutetwa. Atongwa pasi pedare raIshe Mutetwa. Akapuwa mutongo wake wasina kuzokwanisa kundibhadhara panguva yakanga yatarwa naIshe Mutetwa. Saka kusvika pari zvinezvi kubva muna 2023 hapana chandati ndawana kubva kuna Nyandiya. Ndosaka ndauya kunomangara nyaya yangu pasi pedare raMambo Plus. Ngati ndo mashoko angu muchidimo. Akatiza. Angakanzi anofana kupa china naMutetwa. Angakanzi anofana kundipa mombe 3 nezvinhu zvemumba yangu yemukati yakasvipisa. Imba yako yemukati yakasvipisa nokupiwa kwamari kwati. Wanga wagara ato nemagariro awo kubva kumashure. Iwewe wakaita unga mukadzi wako kusvikira munhu auya wobva wamuti kumakota 11 apinda padhoo wamubata ndizvo wobva wamubata ndizvo. Saka magumbezi akasvipisa ndiyani sekuti mameseji mamwe akanga arimoka zvairatidza izvo kuti vanhu vakanga vane nguva yakareba vachifambidzana. taura straight ukasiya zvimwe kana vakanga vagara vachitouya vachipinda mumba mavo pamubhedha wavo. but kaizvozvo iwe mafungira kuti uzi hauna proof. Une proof hauna. Dai uri kutaura ndakabata vanhu ndikatobvisa gumbezi ndakatobvisa gumbezi inini ndikatobata munhu there's proof. Mukadzi wako ndosati agwazi mukadzi wacho ari kupiwa.
mukadzi ada achitaura yega chikonfisa zveishuwa takarara mufakati kuzi mutongo wakatopiwa nekurara nemukadzi wemunhu mudoko. Pamakaenda kudarira chikutetwa kwacho anga ari pere mukadzi wakanga atiza haana kumusha kumusha kwake kuriko patisi iwewe wamubata davo atiza wakamuteera here kwabereka omuntu akateera tikanzi chini abereka vabereki vacho havana zvavakakwanisa kupindura vakangoti pari zvine zvaapo asimuka atiza hatisi kuona tisizivawo kwaari waitopindura sekuti havasi kuziva kwaari asi kwakanga kuri kutraya kuda iwewe kutera kwakutera kuda mukadzi wako inini kutera kwandakanga ndichiita kwakanga kuri kwekuda kuti nyaya yati igarirwe pasi mativi ese aripo ndokutera kwandakanga ndaita Ndamira pamberi pedera mabofasi. Kamera pamberi padera mamutasi. Zvese vanhu zvikwadi. Zvese zvichwa. Machapatore mu. Machapatore. Mwari batsira. Mwari batsira. zvatoda pamwe hatinoda kusara chiedza kuwaudza pamashure kana kuti sei nyaya yakatonga kudhara ukavanokwamutimba tizvine mhosva yakudhara tukadzi ndingada kutsanangura because nyaya yavaita panapa haisi kuda kutanga kutsanangura nyaya yavaita panapa ndekuti hausi kubhadhara zvawakadzi kubhadhara ndakaramba kubhadhara nekuti handina kurara nemukadzi munhu handina kudanana nemukadzi paakandidaidzira nemameseji mudzimai wakatanga andikwereta mari saka paakandidaidzira nemameseji ndakafunga kuti kunopiwa mari yangu inini ndaishanda padhuze nenzimai pamba pambuya maishanda kuti ndati maikweretesana nemudzimai wemunhu mari murume wacho ari mupenyu sei anga ari mbuya wako mbuya uyo anga ari kana imbuya saka akandikwereta mari izvo zvese zvatandibasa izvo zvese zvatandibasa akanaka chena iwo nemameseji mameseji avaikomunikesa ari mameseji endakanga ndinawo kubudikidza nefoni yake ndakanga ndabata yemurume wanoziva yakanzi ndakanzi naishe mutetwa ndimudzosere foni yake yakanga ine mameseji acho ese wakadii kuforward mameseji mufoni wako wakakwarira wandakakutarisa but now anokona nyaya kwei uya kutanga kuchinja manje why akutanga kuchinja because iwe pawakabata exhibit wakadestroya evidence asi isusu manje hatipi munhu wakashata the benefit of the doubt nekuti azvakatsi wakamispresa ayo pawakatotongwa ari pamameseji ukabatwa nemhosva mhosva yako indori indori badhara saka isusu nyaya riri pekuti mukadzi uyu unotomuraya because mazuva ano zvataakuita kune ma-equal rights murume haambodana neegaba unodana nemwe mukadzi ende mukadzi haambodana neegaba unodana nemwe munhu saka murume uyu anobhadhana murume uyu mukadzi uyu anobhadhana mukadzi uyu titesani mukadzi wabamba unofanira kubhadhara nemukadzi wako iwe iwo bamba wachibhadhara iwewe hakuna rugare because kana ari madhauta charges asina kuhurirwa ndiani iwe wahurirwa ko mukadzi wakewo
auhurirwa kuti ndiani ndimaini iwe auhurirwa ndiani ndibamboni ani saka mese munofana kulipa because iwe wanana nemukadzi wemunhu uchizwa nemukadzi wemunhu iwe wanana nemurume wemunhu uchizwa nemurume wemunhu ndosaka ndabvunza kuti mai avo vari pano mai avo mutsvaka wavo ndekwadhisi saka imimi bambo mati imimi hamuna kubhadhara nenyaya yekuti hamuna kurara nemunhu Saka akatizi. saka imimi pama muchikomuniketa nemurume kusvikira mazouya pamataura kuti ndakauya ndoda kupiwa mari yangu manga muri komunikera nenyaya dzemari ere kana mamuri komunikera nenyaya yemota kota pasi 11 ukusvika pamba pemunhu ndazoya kuti ndopana ndichida kutsanangura kuti time yacho ya 11 ndadiri ndatiipapo ndopana ndichida kutsanangura ndobva mandiisa ndosana 11 kurukudza taurwa nhandi aiwa Akabatwa ne. ndoba ndakaona mameseji achiuya ndoba ndarisipota mameseji izwa whether is 7 AM 7 PM 12 PM 12 AM izvo zvazvichiri mhosva yekwe zvekuti uyataura time wachachataura time hazvikubvisi pamhosva because kuti uuye wanga uri in communication nemukadzi wemunhu iwe ngeimagine time yautaura handisi iwe dai anga mukadzi wako ari pafoni na11 anongotaura nemunhu wauzozota kutaura nani pawhatsapp haubvunziwe haubvunzire dai wangoni haubvunzire kuti unobatwa nehope womuka mai mwana undori pawhatsapp wondosiya zvakadaro iwewe wokomuniketa nemukadzi wemunhu nemameseji urikomuniketa uchitofamba kuyatova dzimba iyoyo uchikomuniketa I guess message yako yekupesi yake iro ndasvika message yake yekupesi yaichi ndo mashoko ake ekupesera message yake ndadii ndasvika ayos uyu anga achazivhura doze uyu dzora ndakasvika pabharanda ndobva andifirita handitoda kutsanangura ipapo ndakapinda pabharanda ndobva andifirita handizviti akandifirita nemasiso ndakatiziva nyaya pairika nyaya iri pairi ndeyekuti ndipewo judgment yache kuti dzakadzisiripo mena dzadzingani wakati mbiri urikutaurira ndipe judgment yakutetwa ikupi ndava nemasabhuku anga ari kundoa judgment eosipo rakutetwa riri chii randikudai pakanyorwa tetwa ndiye akasara nemapepa iwa aiwa judgment rakandinomenyedu kana nyaya ipereka unopiwa judgment yako izvi saka anosara naimo ndiye panguva iyoyo ndiye akasara nemapepa iwa inini haana kutambidza inotaura chokwadi pamberi iwewe izwa pepa iroro ndonotoende mberi nenyaya dzako kana pasina pepa iroro mberi kwesoko hakuna kwaunosvika because nyaya yakayotangira primary court ndokwakapiwa judgment and judgment kana yabva communicate katada kuichinja isusu panapa and this court yakuacta sezichi as an appeal court kudecision yapiwa kupi kuprimary court saka ndiye ndichida akavhedhite kuprimary court kuti ndizive kuti kunoku ndikuti uphold here decision yakapiwa kulower court kana kuti ndiri kuichinjiridza ndatarisa senge zvoda kuita izvizvi kuti ndaakuichinja because uyu arakidza kuti haasi munhu anotembeka because kana wakuti wakataurwa iwewe namucheto wako kubhadhara mombe nhatu asi osvika munomoti handina kuzibhadhara because handakwira nazo it means kana usina kukwira nawo ndiwaifanira kuapira nyaya yako kuno aifanira kuti apiru nyaya yake kuno ndiwe because ndiwe wanga wasvikirana nejudgment not kuti umire wekuzomutaurira kuti uyo azotaura mombe dzangu dzanonoka danga rangu rakunonoka ndipo utanga kutaura kuti handakubhadhara nekuti handakwira nazo
As make sense. You don't like the methods. I don't shame you because you should not let. Kaitire kakundi kurakidza nhasi for nyamira nhasi utra wata porji kunombora pota utonombora ndikaitire kako iye munhu unombora pota iwe ndaona kaitire kako unganyepa kukaita sei because kana wakatobaka nembuza chakakunetsa iwe wakaona iwe kuti hausukirana nazvo udai wakataura kuti ai changamira matoi asi ndamboenda mberi aiwa zvinozi ignorance hakuna babu uchikwanisa kupinda mukadzi wemunhu umire pamberi apotaura kuti hauziwe kuti wakapusa kuyepo mire pamberi pamuti wakapusa asi uchikwanisa kubvisa mukadzi wemunhu gurupa iwe mwada kuyepo mire kunyepera kupusa pamberi panapo waya patari panapo asi wakakwanisa kupinza kubvisa mukadzi wemunhu gurupa woda kuya panapo kunyepa kuti kusaziva chakamira kusaziva waitsaziva kuti mukadzi wemunhu iwe kubva kusumudzwa kumba kwako iwo nemukadzi wemunhu 12 kota pasi 11 kusiya wako mumba ende zvinorwadza zvacho wakatosiya wako atoti makawari pamunhasi ndopaporiji rakadziya iwe womusiya because waugadzira ko yaporiji iri kupisa kubuda mumba mako iwewe na 11 kubuda mumba mako iwewe na 11 kuenda kuri padhoro umwe na 11 what dan tunoti pamari yangu yanga iri mari sorry 50 wangaumpa iri panyaya iyi no baba zvako yakamubvunza iyo ndo waizondipa baba vako auya saka akati ndosaka wakazofitwa chakati ufitwe nyaya iyi wakafitwa because uri kuyarwa kutime kune munhu asikazivi nyaya yako uzivo kuti wakutoda kana uchimuziva uda kataura shamwari mukadzi wako akati chii ndakamupa mari yangu 50 akati baba wachazondipa ndaita sei chazopa baba uye but never did that asi uchikomiketa nemukadzi wemunhu pafoni mani uchiuya wosvika wabvaufika alright izvo wakafiriswa semunhu anga asina mhosva wakaenda here kumapurisa zva mapurisa ndakaenda ndikanorapa mapurisa wakaenda kunatsamba kurapa usikuenda kuti uda kusungisa munhu akufirita iwo zvirani machisa baba ndandida kutanga ndarapwa ndozoona kuti izvo wakarapwa nyandakaendesa kumapurisa asi andinoziva kuti yakazwa iyo wakarapwa ndakarapwa asi ndarema ndati wakarapwa here handichimura kuti kurapwa saka nyaya yako wakazodzoka here mapurisa yangu handisati ndadzoka yakaitika rini nyaya iyi 2023 utaona wasati waenda kuguda nyaya yako 2023 saka kana wakaremara wauda medical report wakaendesere medical report ukwanisa kukombadziwa ndinoda kugadzira buku racho rekurapwa ndinaro ndonogadzira pakazi pawakatarisa pakaziya wakatarisa izvi pakanyozi pakazi asauti saka uri kuona alikamukona ndosati singadipa mari uyakunoona kuti nyepera zina basa iwe chenda wabhadhare chii chenda wabhadhare enda wabhadhare munhu nhasi jetiani nhasi 22 machi unofana wabhadhara munhu ende unotopa mombe idzodzo dziri 3
ndakwedzerani 184 that's sure yekuya yekuyeka ndandikubira uchakagara ndokwenda wazvokurima ndino kamari kangu kanondinesa ndichanyatsi kuona ite pano pawakandirowakomana iwe isusu chimanyika tingoziva kuti zvingozi usabate babamu zvingotsvakana zvega zvinoda maziso ei bota ukanodya bota unoda maziso ei samanyika musabate babamu zvingotsvagana zvega iwe unoda maziso ei unodya bota unoda laiti unotanga watsvaga izvonoita urei enda wosenze because kana wakapara mhosva dzako it means you are supposed to be ready kuti kana ndabatwa ndinofanira kubata munhu andokuisa 50 iyo mozi iye fed yemari yemomera kana uchikwanisa kuponesa munhu 50 ukadzi munhu 50 50 it means uri master farmer kune mari because kana wakakwanisa kuponesa 50 kokumba kwako ukasiya mari kana wakakwanisa kuponesa 50 kumba kwako iwewe wakaita sei wakasara nemari bambo zvamuda kutsaya bambo hazviiti tiri kuti bambo chiendai mahonde modzoka masvika mahonde mawedzera kurima muswatweni too much mubva mabhadhara chii mombe mbiri dzinofana kudzabhadhara kana musi kubhadhara mombe mbiri idzodzo munoda mari $700 pamuswatweni chii chandirwadza bambo ndechekuti muri munhu asingaratidzi kuregreta zvaakashaisha muri munhu angaonyepera kuita munhu akangwara mukadzi wemunhu anonyengwa mukadzi wemunhu haatauri nyaya pafoni togotaura nemukadzi wako iwe uripo bambo mukadzi wako unomufonera kangani mukadzi wako iwe unomufonera kangani kakawanda zvekusvika maileve saka sei mukadzi wemunhu wakasvika naye kumaileve undotaura naye vamwese kana wako iwewe mukadzi wakaroora haukwanisi kusvika naye kumaileve uchitaura naye pafoni asi mukadzi wemunhu wokwanisa kusvika naye nachikoro hazviti chiendai muite dzataura 22 machibhadhara emari asi iwewe mukadzi yetu umuda futi munyoresa munhu mukadzi wake ndotomuda munhu ane mhosva yake anofanira kubhadhara mukadzi wake zvaakaita because aizviziva kuti mukadzi murume munhu aizviziva kuti murume munhu mazwa mazwere mohamwaena wakadzi wenyu mese next court kuti mukadzi wako iwewe abhadharwe zviro zvake azive kune zviro zvake zviri kuno zvaanofanira kupiwa zvekuti baba wakasaisa kugara titezati 22 akasvika kusati mabhadhara muchazoona wakomana wangu wakunyora kuneupekane mune kudzingane mune chii zvese tozozvibatira tega pasinofunga kuti ndo pakubhadhara kuti zviri zvifamba titezati that if you don't pay by 22 March wachauya wakomana wobva wanyora kuti munei mune mabadza mangani mune mbudzi ngani mune huku ngani mune mombe ngani mune masofa mangani tozozvibatsirawo kuteka kuti mubhadhare mhaka dzenyu dzamakaita muri kutapirirwa mega tisipo
Isso vamos. Right. Ite vamos. Isso. Nani chikumbiro wakuti muripo wangu anofana kuunzira kunoku nokuti aina ndigone kutarisana naye. Aiwa. Agara atokuti pamwe. Unotoya kuno wochika mbuku. Kuti kodwa badala. Kuchizoteri. Kana saubada. It is that. Right. Next.